amai ibasa. Kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore, asika tinozoona kuti basa iri rinenge rapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nana amai vari kuchengeta vana vane urema. Tinopembererawo zvakare ugamba, ushingi, umare hunana amai ava nokuda kwekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tiri kubudiriro uko kune mudzimai anonzi Noreen Kasaira ane vana vaviri. Dangwe rake Tanya ndiye ane urema. Iko zvino kuri kunaya. Ngatisanganei nemudzimai uyu ari kuswera achiitei nevana pamba. Saka munoswera muchingodundurudzana munomumba. Toswera chingodundurudzana nemvura kunza kubudika anenge atori munhu akomazi munhu achona anotoda kutamba tikabuda naye panze anenge akuda kutamba nemvura nemadhaka. Saka takatofarirana muno chechenge rwendo rwuno nenyaya yewashena po inenge isingaome yaita madhaka yoda kuwachwa. Ndine ndakatowacha last time yatone 3 days ichiri nyoro isati yaoma. Makazoziva sei kuti Tanyaradzwa ane dambudziko? Kumubereka kwandakamuita ndakamubereka zvakanaka but haana kunge achema, haana kuchema paakaberekwa. Saka mukuzokura kwake takazozviona ane 4 months kuti mwana uyu panenge pane problem, nokuti mwana kana kuma 4 months anenge akuchitasirwa kunzi akwanise kugara, but uyu akanga asingakwanisi kugara kana kubhalanza mutsipa wake kana kudya, anga asingadi kudya. Aona kuti mwana haasi kuita development yamutasira pamwana, makaita sei? Makabva mumhanya kuchipatara here kuti munongoti makataurawo muri mumba kuti hauna zviri kuitika izvi? Hatina kukwanisa kuenda kuchipatara panguva yacho, asi kuti zvinhu zvataingotaurawo tiri mumba chingoti mwana sei asiri kudai. Asi pane nguva yakazomborwara, akaberekwa aine eczema akatanga aine 7 days. Saka taenda naye kuchipatara, madoctors achingoongororawo. Saka dambudziko ranga riri paari anga asingakure zvakanaka, zvokuti pa 4 months idzodzo aiti tonga mwana achangobva kuzvarwa. Ndo kuzoziva kwatakaita kuti iye zvinezvi makuziva kuti mwana ane CP uye ane autism. Pamakazviudzwa imimi makazvigamuchira sei? Pandakazviudzwa zvakanditambudza zvekuti zvakandishungudza, zvakatora nguva kuti ndizozvigamuchira, asi nekuda kwekuti uchizofamba umo unofamba umo unoonawo vamwe vane masituation akadaro, pamwe pacho unotoonawo mwana masituation atori wese pane yako. Saka unozoita uchizvigamuchira mbichana chitozoona kuti ndo situation yandanayo, saka ndakufanira kutozvigamuchira ndichengete mwana wangu zvakanaka. Kazhinji kacho tinoona kuti kana mumba mukaita dambudziko, rimwe dambudziko rinoita kuti hukama husimbe muchiita muonera pamwe, rimwe rinoita kuti dzimwe nguva vanhu vabva vatopesana. Imimi mumba nababa, baba wakazvigamuchira sei? Imimi zvambokutambudzai, ko baba wakazvigamuchira sei? Uye hukama hwenyu semhuri pane chakachinja here? Tingati pandakasununguka uyu ndaigara kumba kwaamwene, asi vamwene vangu pavakazviona ndo munhu wekutanga akandisimbisa. Uye kumurume ndotenda Mwari kuti akakwanisa kuzvigamuchira, plus taitosimbisa nawo, ndiye aitove pamberi kuti aiwa ndozvako ngatidei mwana. Ndo ruva redu rwakapiwa naMwari. Saka akabva kuti Tanyaradzwa ndiani? Akamutumidza zita kuti Tanyaradzwa ndiani? Baba vake ndo vakamutumidza zita kuti Tanyaradzwa. Iye zvese tiri kuona mune vana vaviri vakutoda kuenzana, mumwe wacho vakasiyana zvakadini? Vakasiyana negore ne7.
ndakabata nhumbi wechipiri uyu anga ine 9 months ndipo ndakazozoti ndakazvitakura. Izvozvo makunge mune vana vacheche vaviri, zvakabhoita sei pekuti uyu achiri kuita mucheche mane pamiri futi matode umwe mucheche? Ipapo hangu ndoda kutenda Mwari pakuti ndichiri kugara kumba kwaamwene kuna tete variko, saka ivo ndo vakakwanisa kundibatsiridza kuti vachisana kuona ushu inini ndichisana kuona mucheche wandanga ndinaye, then vakazoti chitora henyu uyu pozi uyu atikure. Ndezvipi zvekuti imimi munoti Tanya ane 6 years akatosvika 6 years asi ndichiri kumuitira izvi nezvizvi sekunge ndikuitira mwana mucheche? Tanya izvozvi akura ava ne6 years haagoni kufamba, chaanongokwanisa chete kufamba uye haagoni kudya ega, ndinotomudyisa, haagoni kuita poti ega, and hatoshovi masainzi ekuratidza kuti ndaakuda kuenda kutoilet. Ini ndindotofunga kana kuti unozongoona dhaipa rameswa then ndotozongomuchinja, saka zvese almost zvese ndinomuitira, ndinomufungira kuti izvozvi zvanenge ane nzara pamwe nekuda kwekuchema, kana kuti izvozvi zvaakuda kurara pamwe nekuda kwekuchema. Ndozvaari izvezvi. Pa6 years akuenda kuchikoro here? Haasati akuenda kuchikoro. Takamboda kumutsvagira, takange tada kumutsvagira paanga ine 4 years zvikanzi chimbomumirirai amboti kurei kuti izvezvi achiri mwana mudiki, saka izvezvi zvitiri kumbotsvaga kuti tingamuendesawo kupi. Iko zvino izvi tiri kuona kuti vatengi vatoenzana nemudiki uyu, vanoswera vachiitei? Vanotamba vese here? Uyu anotonzwisisa here kuti umwe wangu uyu muhombe kwandiri hake asi ndotamba nayeso? Vanombonzwisisana dzimweni dzenguva, but uyu manje musikana uyu akaita hasha dzimweni dzenguva anomurova, anomutswenya, munhu ane hasha zvokuti kana paine chaari kuda akasachiwana hazviperi mushe. Asi mudiki uyu dzimwe dzenguva anotombouya achimhangara kuti mama uyemuona zvekuita Tanya, then ndotombomuti chingosuduruka. Saka dzimweni dzenguva havo vanowirirana. Tiri muchirongwa Twice a Mother, ngatimboturai mafemo tosangana zvakare muchikamu chinotevera. Ndeapi matambudziko ari kusanganikwa nawo namai Tanya ari kuita kuti upenyu hwavo hunge huchiti omei? Matambudziko andiri kusangana nawo ndeyekuti Tanya haagoni kufamba. Kwese kwandati ndafunga kuda kuita ndinotomuti ndimubereke kumusana. Chese chandati ndikufanira kuita ndinotofanira kutomeka sure kuti ari padyo neni, uye mukushanda kuti ndikwanise kuita zvandinoda kuenda kubasa handikwanisi kuenda nenayo kuti even ukada kutsvaga munhu wekuti asarema handifungi kuti angakwanise kumuhendla zvakanaka. Plus futi pakufamba inini wachona onda kutosangana nedambudziko rekuti chest yangu inini yakundirwadza ndikamubereka, kana kuti ndikafamba distance yakati rebei ndinotonzwa kuti panapa ndakatakura, ndinotonyatsokunzwa kuti chest yangu iri kurwadza. And futi nhau yekuti pandinogara ndinoloja and haukwanisi kusununguka,
kana uri pamba pasiri pako pozi zvaanenge achiita zvacho maactions aanenge achiita vamwe vazvifarire zvinenge zvichiitwa nemwana. Saka pakuenda kubasa handitokwanisi kuenda, ndini nditori zvese zvake, ndinotofanira kutomuitira. Tikuona iye zvino izvi abhenga akagara panapa asumuka adai ndo zvaanotongoswera ari here zvekuti dzimwe nguva haana kugadzikika, ari kukanda zvinhu, ari kuruma, ari kudai. Ichokwadi haagoni kudzikama, anenge achingofamba sezvaari kuita izvozvozvo, haagoni kugarisika kunyatsoti agara panzvimbo kudai, haagoni kudzikama. Tinoona izvo zvichiri mudzimai wechidiki, madzimai echidiki vachinzononzwa kunzi aiwa kumwe svondo rwendo kuenda kupatiya nhengo wangu ndikudye imini. Social life yenyu yakamira sei? Munokwanisa here kusangana dzingwa nehama dzenyu kana kuti ndasangana neshamwari dzangu ndoda kudai? Zvinonetsa because even ukada kufunga kuti this time ndambofungawo kuti ndishanyiro hama yangu, mutanga wambofunga kuti ndikaenda zvinoita mwana haagoni kudzikama, anenge angori always violent. Saka vanozozvigamuchira sei manje ndikaenda? Saka handitokwanisi, ndotombotanga ndafunga kuti ndoenda here, kuti alright regai ndingoenda hangu kana one day, pamwe ndongosvika ndoswera. But kana ruri rwendo rwekure manje, rimwe dambudziko randosangana naro panoitika dzindufu, hauna munhu waunomusiyira. Even ukada kuti ndiende kurufu kwacho unongoda unobatirana nevamwe, but hazvikwanisike nokuti unotongoti ndomuisa pai, ndomusiya nani, ndikaenda naye kwacho anenge ainani ikoko kwacho, because munhu anoda kufamba. Taona even tiri panapa angashombokurumai. Saka pamunombomubereka dzimwe nguva anoti ari kumusana ikoko kurumai, kana kuti ane nguva here yaanoita izvo zvekuti aruma, atswinya, arova, ari kurovera musoro? Ane nguva yekuti anotswinya. Kana kuti ndikamubereka zviya andoti ndikamubereka ndoramba ndichingofamba naye. Kana kuti ndikapinda mushopu ndikuda kutenga ndamira, anenge akutondiruma kumamirirei, ndototswinywa kurumwa kuti mamirirei handei. Iye zvino izvi muchangobva kuchikoro, hatingati makabva kare kare, toziva kuti munhu panenge uri kuchikoro nokuti ndoda kudzidza ndizoita izvi. Imimi muri kuchikoro maiti muda kuita basa rei rekuti munoti imimi handisi kukwanisa kuriita zvino izvi nekuda kwokuti mwana wandiri kuchengeta? Inini ndaida ndichikura kuva ndine dream rekuti ndoda kuzoita ticha, ndoda kuzodzidzisawo, asi nokuda kwekuti munhu uronge zveupenyu zvakarizotadza kubudirira. Saka basa rangu ndo rangu rekungotarisa mwana, handisina zvinhu zvandichakwanisa kuita. Zuva renyu rakambomira sei? Munomuka nguvai muitei? Ini ndinomuka makuseni, ndomuka mangwanani, ndotsvaira dzimba. Kana riri juti rangu ndotsvairawo ruvanze, ndoitawo paseji because handigari ndega. Ndosukawo ndiro ndichibikira mwana porridge, then kana zvaita ndopa mwana wangu porridge. Tapedza tomboti garei tozobikawo zvemasikati. Tabika zvemasikati ndopa mwana wangu chikafu, tongogarawo muno. Nguva yese muchingondundurudzana kwamaenda muchiteerana? Tichingondundurudzana, tichingotenderedzana. Ndingori munhu muzvangu, kana kusinganayewo anenge ari panze achitamba panze, asi ndinenge ndinaye ndichimutarisa. Kana mwana asingafambi sekutaura kwamaita kuti uyo ari nezvaanokambaira haasi kunyatsogona kufamba, pane here kwekuti makambonzi endai zvichida kumaexercises kana kuti kunosangana nevamwe vekuti vamuite physio? Kune kwatakaenda kwandaigara kuenda, ndaenda kuChitungwiza hospital
kunoita achinoitiswa physiotherapy. Tainosanganawo nevamwe vane masituations akadai so tichinobatsirika, aibatsirikawo. Asi izvezvizvi ndikamboti mire nena kuti ndaimbogara kuchitungwisa kwaiva kuri kudhuze. Izvezvizvi kwandari manje kwava kure. Mati maisangana nevamwe, kusangana nevamwe vana amai zvichida vane dambudziko rakaita seratanya zvakakusimbisa ise? Eya, zvakandisimbisa nekuti vamwe vana amaiwo vaitoratidza kuti vakatosimba uye vatokanganwa nezvazvo kuti ndine mwana akadai so. Vaitoratidzawo mufaro kuratidza kuti vari kurarama upenyu hwavo zviri nani. Kunyange tinedu vana vane dambudziko asi hazvititorere rufaro. Ko kuchechi munoenda here kuchechi? Kana muchienda kuchechi mwana akagamuchirika here? Kuchechi ndinoenda. Kugamuchirika mwana akagamuchirika zvake, but hauzoshayiwo vairi vatatu vanozosundurukawo kure naye. Asi kune vamwewo vanenge vachitokusimbisawo vachitokupawo upo vachiti zvinoita, shingirira, zvinoita, mwana anoita zvakanaka. Pamwe pacho kana tikaona kuti mwana ane dambudziko tisati tamhanya kuchipatara kana pamwe aiwa ngatimbofambai, ngatinamatei, ngatidai. Imi makambosangana nazvo here zvekuti aiwa ngatinamatei, ngatifambei nemwana? Kufamba takafamba tiri kunyepa, takafamba mapositori akawanda, takafamba even mapentecostals tichibatsirwa. Takafamba. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemo tisangane zvakare chikamu chinotevera. Pamatambudziko ataurwa namai Tanya muchikamu chapfuura, ndezvipi zvekuti vanoti vakakwanisa kubatsirwa nazvo zvinokwanisa kurerutsa mutoro wavainawo? Shuwiro yandinayo ndeyekuti dai ndakwanisawo kubatsirika pekugara chaipo. Panodawo kuti ukwanise kugara panoti pako iwewe, pekuti unokwanisawo kana wafunga kuita kana project, unokwanisa kana kurima maveggie garden, kurima madomasi, kana kuchengeta huku chaidzo. Plus Tanya munhu anoda kuchinja, anoda madiapers, anoda kuchinjwa nguva nenguva. Saka zvinhu zviri kutiremera pakuti tinenge tichida kubhajeta mari dzemadiapers. Uye kuchikoro, shuviro yanga iri kuti akwanisewo kuenda kuchikoro, kuti niniwo wachona ndiwanewo pekubata, ndiwanewo zvekuita. Tikuona iye zvinezvi Tanya akangobata foni mumaoko, anotamba ndozvaanoswera achiita here, kuti ane nguva yanombotambawo nehanzvadzi yake vachitamba kana bhora kana chii? Kwete, nehanzvadzi yake haana nguva yacho iyoyo. Munhu anongoda kufarira kutamba nefoni iyoyi, anenge angori nefoni nguva dzese. Plus anofarira makatuni aya tinoti maraims aya, ndiwo anoda iyayayo. Even kubva makuseni kusvika rinyure, munotogona kuti ukanganwa kuti tine munhu.
zvokutoti ukatomutorera kana nguva dzachidzo dzaine hasha munogona kutobetsana. Saka kutomeka shuwa kuti foni iyoyoyo yagara itori nemoto kuti muvirira andoswera zuva rose ari pafoni. Zvokuti hanzvadzi aibvunza kana kutomboibatawo Hanzvadzi haitombobvumidzwe kana ndekuenda kuri kuita magetsi uku. Saka munotomeka shuwa kuti mutori nepower bank yekuti saka paanozoenda kuchikora achizomukanganisa here. Kukliniki vakati zviri raiti mupei here kuti makatoonawo kuti ndokuti aswerewo. Inini kutoona kwangu kuklinika handina zvandakaudzwa, asi ndakatoonawo hangu nemaonero angu kuti ndikatongomba foni yacho iyoyi ndozvingatomuvaraidza, ndozvega zvikutomuvaraidza pare zvino. Zvokutoti ukamupa kana even zvekuti atambise ka haakwanisi kuzvitambisa nguva refu. Anongoda iyo foni iyoyi yekuti anenge achingonzwa masounds ndozvaanoda. Anomboateedzera here? Nedzimwe nguva toona kuti vana vanenge vari pamaTV kana pamafoni, dzimwe nguva vanozoteedzera zvinhu zviripo. Haatauri. Haatauri, asi ndambomona hangu achiteedzera kana kuti lese anzwa kuti azokwanisa kuzviteedzera kuimba kwazvo haakwanise kuzozviteedzera, but the moment yaunongomuplayera mavhidhiyo aya anotoratidza ka-excitement kaike kuratidza kuti zvinhu zvamuri kuridzai ndozviziva. Plus kana yakunopera iye anotozvishova kuti mama anotona achitokambaira naye achitonokupa achitoti zvakupera izvi chisaizvi. Ko mumanzi nekuti taona kuti muri kuti haatauri asi kunzwa anonzwa. Ngatiti pakarira song anombotambawo here? Anoratidza kuti kakutamba karipo, ane kakuita kaanoita anobvunda kudai, so anoita kudedera kuita kakwanisa kuzvitsanangura kana anzwa mumanzi yamunakidza zvokuti anotoscreama kuti vanhu kunze kwangu kunoshandiswa kuti kochii chiri kuitika. Mataura kuti imimi pamaienda kuma-exercises makabatsirika. Ndezvipi zvamungade kuudzawo vamwana amai? Nokuti unozonzwa mumwe achiti ndakazvinzwira nungo ini, zvamungade kusimbisa kuna vamwana amai pamusoro pema-exercises? Inene ndichitanga kuenda kuma-exercise, vaindibatsira vaitaura vachiti maexercise ari kuitwa, asi mwana wenyu anogona kutora nguva yakati rebei kuti azokwanisa kuita zvinhu zvatiri kumuitisa izvi. Saka munofanira kutoshingirira kuramba muchingouya naye kusvikira akukwanisa kuzviita. Ini ndakatanga kuenda naye kumaexercise asingagoni kubhalanza mutsipa, akazotanga kugona kubhalanza mutsipa, akatanga kugona kugara, akatanga kugona kukambaira, but zvese izvi zvakatora nguva yakareba kuti azokwanisa kuzvika. So kugara chaiko akazokwanisa kugara ane 2 years ndopa akakwanisa kugara. Zvekuti zvakakubatsira kuti munhu akatokudza kuti muve nepatience, hazvisi zvekuti ndangoenda nhasi mangwana zvangu zvatobudirira. Akatonditaurira akati iwai nepatience, zvinotora nguva yakareba kuti azoti. Plus aitiswa speech therapy. Unotoona kuti kumavambo kwacho pane nyaya, asi zvinoda kuita sei? Zvinoda kushingirira, nokuti inini ndakatoonawo maresult mukushingirira imomo. Akakwanisawo kuzofamba, akakwanisawo kuzokambaira nekuzogara, zvakandibatsira zvisingaiti. Ndeapi mashoko amungade kutaura kunyanya kuna nababa, nekuti vamwe vanobva vasiya mhuri mushure mekunge mwana aberekwa kana aine urema? Kuridziro yandinopa kuna ana baba ndeyekuti kana tichinge tasangana nesituation yakadai so, zvinoda kubatirana pamwe chete kuchengeta mwana uye kugamuchira situation kuti ndozvapo, muchikanzelana kuti upenyu huenderere mberi. Tiri kuda kukutendai kuva nesu pachirongwa Twice a Mother, uye mai vakurudzira kuti
pachinge paita mwana aita urema. Zvakakosha kugamuchira uye kubatirana pamwe chete. Tinoda kukutendai rubatsiro rwose rwamunopa vana amai vatinounza pachirongwa chinechi. Hatina rubatsiro rwatinoti rudike, rwese runokwanisa kuvandudza uye kurerutsa mutoro una namai ava. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya.